aiwa ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi right. Nhasi ndiri kunoku kutafara kugazebhu handiri. Pana pagazebhu pandauya kuzosangana nemukomana uyu kwaanogara kuEastview mukati ku17 Eastview kunonzi ku17 first 17 ndokwaanogara. So nezuro ndakamboendako mukomana akandigumbura nekuti takamushayiwa, but nhasi tazoita kuti communicate neneighbor yake ndovavauya vamuperekedza kuti tinge tiri tinosangana naye. Zviri kudi Bravemore? Aiwa ndiri kufara chaizvo. Handiti Tseguro ndapia nemhuri yeZimbabwe. handiti chekutanga vangada kutanga kuziva kuti zita rako unonzaniwo. Pane vamwe vasingakuzivi? Nonzi Bravemore Nyabote. So Bravemore, kubva patakasangana ndezvipi zvachinjawo mulife mako? Zvatochinja nokuda kutenda kuchikoro. So zvinongetawo vamwe vana. Handiti? So vhidhiyo rekuti achanga achienda kuchikoro muchariona very soon. Nezvozvi tiri kutobva pane chikoro chatabva kwaachanga achidzidza chakupai zvizere munguva pfupi inoteera muchimuona achipfeka uniform achidzokera kuchikoro. Nhasi tamuvigira zvakare chikafu. Pane vamwe vakambouya vakakuvigira chikafu handiti? Ndi nezuro. Wakachiviona chikafu? Ndakachiona. Ungada kuti kudii kwavariwo ivavo? I'm sure una kuvaona handiti? Ndina hangu kuvaona pandongoda kuatinda. Excellent. Pane vaindibvunza kuti unopfeka bhutsu size ani? Size 6. Size 6. Handi mazviwa ka size 6. Vamwe vaida kuziva kuti anopfeka size ani yebhutsu. Mukomana anopfeka size 6 yeshangu. So panapa mune magroceries handiti, chikafu chako ichi handiti? Mabhokisi anawo chikafu netumablankets ekuti unge uri unofugawo uchidya chikafu chavo ikadi chakanaka handiti? Ungada kuti kudiiwo kune vaita kuti chikafu ichivepo? Nongoda kuatina kwati Mwari wakomborera handiti? Mukomana wechidiki saka mufanira kutozvitarisira ipo paya ari kutoshayiwa zvekuita ari kutopererwa kutoti ndini ero anenge akutoenda kuchikoro achidyawo chikafu. Toda kutenda Mwari nekuda kwevavakidzani vari kumutarirawo semwana wavo vanoradzawo hanya handiti? Kutotaura kuno vafamba kubva kwavabva uko kuti tisangane pagazebhu kungoperekedza mwana chete kuti vaone kuti ari safe here, zvinhu zvake zviri kufamba zvakanaka. Ndichida kuvatenda nerudo rwakadaro. Nesuwo futi mudzimba dzatigere mumisha matiri ngatingewo tiri tinotarirawo vana avo vanogona vari vulnerable, tisangovasiya. Kana pane vamwe vakandigumbura pavhidhiyo ratakaita nemukomana, vamwe vaiti kuti hadere unogara pamusha ndichimupa mari. No, this boy is not supposed to be working. Pane vamwe vanhu ndofunga indinotsamwa ndakatotuka vanhu vakawanda because usati ukaona munhu ari muproblem woda kutotora advantage yekumuitisa zvaunoda. Pane vanhu vakawanda vanototora tuvakomana ma13 years, ma14 years, ma16 years vachivafudzisa mombe kumisha yavo. It's not right. It's not right. Inzwa hana yako kurova kuti wewe mwana wako dai anga ari wako ane 15 years uda kumutora uchinomupfudzisa mombe, uda kumutora uchinomushandisa mugadheni. Unonzwa usei? Hana dzedu ngadzirove. Pamwe pachona tinotadzira Mwari nezvinhu zviri simple, nezvinhu diki diki uchifunga kuti uri kubatsira but unenge uchitokanganisa handiti? So tisashandise vana vadiki muminda yedu mumisha yedu kuvafudzisa mombe. Ngatitsvage zera rinotenderwa, munhu anouya achitsvaga kwete kutora advantage yekuti munhu haana saka ndoda kumuitisa zvandoda nekuti haana. It's wrong maZimbabweans handiti? Ndichida kutenda vese vari kubatsirana naBrave. Ngatipfuurire mberi nekumubatsira, upenyu hwake hunge uri unoendeka, unoenda mberi. Zvingadiwa zvekudya paanogara, vanenge vachida kuita macontributions makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri pascreen, basa richienda mberi. So chii chimwe chisiko mumba kwako? Haizvizvo hapana. But unoda mari yemuriwo handiti? Chakupa mari yako yemuriwo handiti? Yekuti unobikawo zvaunoda, uchidyawo nyama handiti? Handiti munini? Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim uncle. Vandobatsira nemukomana uyu, nhamba ndodziri pascreen, tirambe tichingoita chinhu chakanaka. Vamwe vanogona kuti habatsirwa. Aiwa, mwana mudiki
ada kutobatsirwa kusvika apedza A-level, apedza university, ndopaticharega. So mukaona ndichidzoka nenyaya yaBrave, zivai kuti Brave hachiri mwana mudiki, haana kubatsirwa zveupenyu hwese. Tangomubatsira zvemadays, chikafu anogona anacho, but ndechemadays tichanoona kuti mwedzi paunopera tinodzoka futi tichiti Brave mwana wedu ari kuda chikafu, nekuti chinenge chapera. Haasi kushanda, ari kutoshanda ndini newe kuti tinge tiri tinobatsirana naBrave. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Aiwa, mpana wangu zvako zviri kuita ndidi. Tichiti much love.